Alright. Icho kwa de muri Zimbabwe tinoti Washington marimira kana kuti bozhongora baba isapyo. Muri Zimbabwe tine nyaya ichitika mukati menyika ine kutendera ku social media video ngari mukati mekutenderera rokurwa kwemwanasikana mukati menzvimbo yewedza. Ndaita mukana muri Zimbabwe kuti vandakamira nawo panapa ndiwo amai vemwanasikana wokurohwa. Mwanasikana anonzi Mavis. Ava ndiwo mai Mavis. Mai Mavis makadi yenyu. Makadiwa. Mai Mavis. Icho kwadere kuti mwana irohwa ndiye Mavis ende mwana wenyu. Alright, muri Zimbabwe mai Mavis saamai vemwana kubereka kunorwadza 9 months mwana uzoonekwa achirangwa nevamwe vanhu zvamusingazivi mimi. Icho kwadere makakwanisa here kuita tsvakurudzo kuti vanhu vairova Mavis ndivanani uyezve ranga riri dambudziko rei? Tsvakurudzo yekuti ndivanani ndakaiziva, asi dambudziko chairo hapana dambudziko shingura vakandiudza. Chandakazongoita ndikukwanisa kuti ndiite ndakakwanisa kunorapisa mwana wangu nekunomhan'ara nyaya yepolisi. Alright, vanhu vakarova Mavis vanhu vangani uyezve ndivanani? Vanhu vakarova Mavis vanhu 5 uye vairi ndivana mbuya vake vana vehanzvadzi dzamai vangu inini. Mumwe chete muroora wake mukadzi wahanzvadzi yake mwana wababa wake. Vamwe wavo vairi ava ndevemuraini. Saka akaroverwa pai? Akaroverwa musango? Akaroverwa mumba kana ndimuroti? Akaroverwa pai Mavis? Mavis akaroverwa mumba yehanzvadzi yake nemuroora wake. Achirohwa naani mama? Achirohwa nemuroora wake naana mbuya vake vairi nevasikana nemukadzi mukuru wani wemuraini nemumwe musikana wemuraini. Munhu akazoronga kuti Mavis arohwe akanotsvaga vasikana ava kuti toda kuti mugurova Mavis ndiani? Ihanzvadzi yake nemuroora wake. Yes. Ndo vakaenda kunotsvaga vasikana ava. Ndokubva Mavis vakanomurovera pai? Vakanomurovera mumba yehanzvadzi yake. So Mavis akatorwa matorerwa api kunosvika anosvika mumba? Mavis vakamuinga kumba vakati Mavis handei kumba kwemuroora wako hanzi uri kudiwa nemuroora wako ndikupe muriwo nemadokuenda pakaita Mavis kumba kwemuroora wako. Saka vachinosvika kuya vakabva vasvika vapinda mumba vakati ngatipindei mumba. Vapinda mumba ndobva vavhara dhoo. Ndikati Mavis unoona vanhu vese ava vane nyaya newe. Aitaura mashoko andiani? Musikana wemuraini ndiye akavhara dhoo anova ndiye akazodambura hembe kuti mwana azosara akashama. Saka adaro ndopa akati Mavis vanhu vese ava vane nyaya newe vataka kukurova. Ndopa vakatanga kubuda rumwe vachienda panze vachinotema shamu kusvika vapinda mumba neshamu dzavo. Saka vaiti 4 vachirova 1 achitora vhidhiyo. Saka mavhidhiyo ari kutenderera vaitozvitora vega vachitoti toda kukunyadzisa vasingazivi kuti ndeimwe nzira yekutozviturika kumapurisa kuti uchapopo hwekuti ndimaita sei mairwamu. Foni yaitora mavhidhiyo ifoni yaani? Foni yaitora mavhidhiyo ifoni yemumwe mukadzi aripo pavasikana ava anova ari kubuda akabata kamwana. Ndiye ane murume ane foni yaitora vhidhiyo. Handiri pamba pairoverwa mwana ndipahanzvadzi yake. Right, saka iko zvinozvi nyaya yaenda kumapurisa. Pane vakakwanisa here kubatwa nemapurisa kunopinda mumaoko emapurisa? Vese vakasungwa. Vari vangani? Vari 5. Varipo 5 vairova. Hanzvadzi yake inova ndo yakashedza vasikana ava kuti vazorova sisi vake. Akabatwa here nemapurisa? Aiwa akatiza. Right, vasikana ava vachitaura vanhu muri kuti vakati iwo takadotumwa tinopiwa mari. Vakatumwa kuti vapiwe mari nani nehanzvadzi yake? Nehanzvadzi yake. Nemuroora wakandirwa. Vasikana vanoti vakanga vapomemiswa mari. Vari kuti takanga tapomemiswa $5. $5? Ende $5 avakamapiwa here? Havana. Amukomana muri yeZimbabwe muri kuzvinzura zviri kuitika. Mwanasikana kuti kurohwa kwese kwanga ari mukati mekuitwa vanhu vakanga vavimbiswa $5 vari vanhu vanobva muvhileji kungonzizvo takapurana kuti timbokurova. Mukomana anove ndiyo hama yemunhu kunotsvakira hama yake mhondi dzinouya kuzoparadza mwana. Saka izvezvi hanzvadzi yake iyi vari kuwanika here? Hanzvadzi yake haisi kuwanika. Yakarova basi? Yakapinda muchibaki? Aiwa iri muchibaki. Ari musilingi? Saka mai Mavis iko zvinozvi Mavis pane mashoko akatenderera kunzi musikana anga ari mukati mekurohwa azofa chichichichi. Ndeapi mashoko amungaudza muri yeZimbabwe? Chingave chokwadi kana kuti mapepo? Aiwa mashoko akatenderera kuti Mavis azofa ndeekudimba. Mavis mupenyu ende ari kutoka. Handitika akapinda muchipatara akabuda handitika. Ende iko zvinozvi pavakaenda kukoti vakatobuda handitika. Mune madhetsi nezvimwe zvakataurwa zvimwe zvisingakwanisi kubuda pachena kuti nyika izvizive chikonzero ibasa remapurisa handitika. Saka imimi mai Mavis vamwe vanhu vakarova mwana wenyu sitori hama. Vamwe vatorwa asi vari vagarisani. Kufunga kwenyu imimi neramangwana muchiona kuti uyo munhu uyu ihama yangu ndiye akapulana kurohwa kwemwana wangu
uyo munhu munext door tinogara tese muno asi ndiye mwana akarova mwana wangu uyezve vabereki vevana vakatengwa kana kutumwa kuti izvo varove mwana wenyu imimi vakakwanisa here kusvika kwamuri kutaurawo nemi kuti tine urombo vana vedu ndo vakatumwa vakaita basa rekurova mwana wenyu vakasvika here kwamuri aiwa vabereki vakauya zvechokwadi vakataura kuti aiwa timai mezvi vana vakatadza tine urombo asi vabereki vevakadzi vakuru ava aiwa havana hapana kana akamboya kuzoti apologize neimwe nzira ndiri kuona sekuti ava tiri kuti vakadzi vakuru kureva kuti ndana amai vanozvimiririra vega vabereki vaonogona kuti pamwe vabereki varikutonyarawo kuti mwana wedu ati umwe mwana but anofanira kutotsiura vamwe mwana ndiye ari kutooneka ari muchikwata chevanhu vari kuita sei vari kuita umonde saka iko zvinozvi mashoko amungada kuudza nyika kana kuti imimi pamanzwa mashoko aya makanzwa sei mune zvipi zvamakaita zvekuti vamwe vanonzwa hasha vamwe vanongoti mwari ndibatsirei vamwe vanongotarisa woisa nyaya kumutemo nekuti kune mapurisa eshe zvamakaita imi makanzwa sei ndiapi zvamakafunga kuti ndikaita izvi zvinogona kundibatsira ini ndakanzwa kubatikana zvakanyanyisa asi chandinoda kutenda ndechekuti mwari vakagona kundidzora ndikatadza kuita hasha dzekuti handina kana wandakasvika ndichitano izi naye kana ndichitivaputseke naye ndakatosvikawo ndichibvunza kuti chii chakaitika ndikaudzwa chandakazongogona kutora mwana wangu ndichienda naye kunomurapisa nekuenda ndinosiya nyaya mumaoko mepolisi polisi ichitangirawo ipapo kusvika yasunga vanhu vakanga vaparamhaka handiti kam saka tinoimba kuti iko zvinozvi polisi yakaita basa muri yezimbabwe vanhu vari mumaoko emapurisa mevhisi mupenyu mevhisi akapinda muchipatara akabuda ari kutorapwa achibva kumba izvo zvari kurarama sokurarama kwangaita nevamwe asi ziva kuti mwana ari kurwadziwa mwana ane maronda shoko ramungada kuudza nyika kuti veduwe kana pasvika pazvinhu zvakadai sezvizvi munogona kunge mune mashoko kana nyaya yakafanana neiyi inogona kuwanika kunext door inogona kuoneka mune imwe nzvimbo ine vamwe vanhu tinofanira kuti tiite sei kunyanya kumadzimai inini chekutanga ndinoti kumadzimai veduwe chekutanga ngativei nemwoyo wokuzvara ngativei nemwoyo wokubereka ngatirwadziwei ngatizovei netsitsi kana tikange taparirana mhosva tatadzirana ngativei nemwoyo wokuregerera tigova vanhu vanotya mwari vanhu vamwari nekuti mwana paaidemba achiti vanhu vamwari vanhu vopindura kuti akuudza kuti tiri vamwari ndiani saka kana usiri vamwari ungazova wani pasi pano inini ndongoda kutenda kuti mwari vakandikundisa vakarega kuti ndiite hasha ndikaziva mutemo ndikaziva kunoendeswa nyaya ende hakuna ari pamusoro pemutemo usazombopare zvako mhosva uchiti ini ndiri pamusoro pemutemo aiwa chokwadi mai mevhisi pane pandanga ndasiya mwana uyu paakarohwa ari kuratidza kuti iye akabviswa hembe akasvika pakuneta akazoenda nani kuzonosvika kuti azonosvika kumba mwana akabatiranwa nambuya vake ndo vakamubatirana vakafamba naye akashama because anga asagone kufamba anga asisina simba ende iye anoti ndakange ndisisaone semwana aimumborohwa achifenda saka ndo pavakamubatirana vakasvika naye kumba vakamusiya paseri pemba panzira ndobva arara ipapo ndo pakazoya hanzvadzi yacho ndobva yazomusimudza akapfeka juzi ikati nguva yaakabva kumba ane zvaanga akapfeka anga akapfeka hembe dzakazodambura ndikuda kuti ndikunonzwa mashoko kuti akatombofambiswa ari munhu akashama asina kupfeka sokumwe kurohwa kwaitomboitwa akatombofambiswa asina kupfeka saka hanzvadzi yacho ndo yakazobvisa juzi ndobva yamupa nokuti ndakatosangana nemashoko ekuti mambo vanofanira kuti vapindire vari kuzviziva here kuti munyika mavo mwana akakwanisa kufambiswa akashama vanhu ivo vanofanira kunge vane umwe mutongo wavanopiwa usiri wekumapurisa wekwamambo wokuti vanofambisa munhu akashama asina kupfeka mukati menzvimbo ende hanzvadzi pachayo ndiyo yakatozobvisa hembe yokupfekedza mwana yakatarisa pai izvozvo handingazivi semunhu akanga asipo akanga akatarisa pai ende kuti ndizive kuti kwamambo nyaya iyi yakasvika here ende handizivi kuti ikodzero dzangu inini here kana kuti ikodzero dzasabhuku ndiye anofanira kunosvika nyaya kwamambo ichokwadi ichocho mhuri yezimbabwe asi kana ndisingakanganise sabhuku kana ndise vo vane vana munzvimbo ndo vanozosimudza nyaya vachiendesa kwamambo sabhuku kana vachizvizwa ndo pazvinotangira pa nyaya ikaitika muvhileji menyu kuti munofanira kutounganidza vana venyu munzvimbo menyu kuti nyaya dzakadai so muno matidzidi asi kuti muzive kuti dzakaipa dzine mutongo imi makatadza kubva apa kusvika pamakasvibisa nzvimbo kufambisa vanhu vakashama moendesa shoko kwamambo mambo anoziva zvokuita ndinotenda mhuri yezimbabwe ichokwadi vanenge vachibvunza
pandakataura nezuro kuti ndiri kuenda kuhwedza ndakaenda kuhwedza asi ndasvika kuhwedza ndiri pahwedza senda ndakakwanisa kuziziva kuti amai vari kukoti kumarondera ndaifunga kuti vari kushanga vari pahwedza so vanga vari mukoti kumarondera saka pavakazobuda kumapasti 2 vanga vakuya kuharare ndibva tasangana kuno kuharare saka nezuro tinokutaura tese tazokwanisa kubata tese nhasi tiri mukati mekutaura kuti Mavis ndiye akarohwa ava ndiwo mai vake Mavis chokwadi akarohwa vakaenda kukoti akaenda muchipatara ari kurapwa ari panze uyezve mashoko akatenderera ekuti musikana kana kuti Mavis akarohwa akafa kana kuti akashayika manyepo mwanasikana ari kurarama ari kutofamba izvezvo amai vachibva panapa vari kutoenda kunoona mwana wavo ari kurapwa vachimuona ende Mavis kana mukamufonera ari kudavira mai Mavis mune mashoko amakataura kusanganisira andakudandirewo nhasi kuti ndinge ndine chimwe chikamu chandingaitawo pakuona kuti sokureva kwamakaita kuti mhuri yeZimbabwe kubata kushoma mwana anoda kurapwa handina zvakakwana nhasi wenda zokushevedzai kuti ndine chimwe chikamuwo chandinokwanisa kukubatsirai sezvataitawo zvatiri kuzivana kuti zvipi zvataitana isu zvandirika pane vamwe vanogona kunge vachida kukubatai asi vanokwanisa kutaura nemi chete patiri panapa tinenge tabva makasununguka here kuisa namba yenyu kuti vanenge vachida kukubatai vane zvavari kuda kuita vane zvavari kuda kubatsirana kubatsira kwakawanda vangakwanisa here kuisa namba yenyu kuti vakubatai muzoita chokwadi ndoda kutenda mhuri yeZimbabwe nerutsigiro rwamuri kundipa ramba henyu muchingodaro musaitira ini ndega namba dzangu inini dzinoti 078 33 15 916 ndo namba dzangu idzodzo dzinoburitsa kuti Serbia muchenjekwa makasununguka mai Vis kudzokorora namba idzi 078 33 15 916 dzoburitsa zita rangu kuti Serbia muchenjekwa dzinoshanda painbox nemukuru yeomari ichokwadi mhuri yeZimbabwe makasununguka mutose batsira mai ava kuti vangabatsirika sei regai ndikureva kuti mhuri yeZimbabwe ndiwo mashoko manga makandituma kuti ndigotaura ndigotsvaga ndazovaona mai Mavis vari panapa nhasi ndo mashoko ndo zvakaitika ndokudai mese mhuri yeZimbabwe tarisai kuno mai Mavis